Nawe yakaitika ngekuti pandakavawana vamwe mudzimai wavo. Mudzimai akabva abuda nepahwini. Akasiya hembe ndoidzaka. Akabuda akashama. Ivo vakatisa vavo vakaenda. Handina kutaura navo kadzanda kumubvunza. 2019 kusvika pari zvino hamusati maziva vabereki vangu asi apa iko zvino ndagara nemi makunditi makuda kundiroorera munhukadzi vabereki vangu musati mavaziva munoona kuti zvinoita here vakati ina ndisida kuroora ndezvekuti ndaremerwa semunhurume ndakapatambira ndobva ndapanzwisisa ende handisipo ndogara kumusha kugorumonzi aiwa ndoda mukadzi anondidarira mwana ndikati imimi ndakakuwanai mune umwe mukadzi andakatsiva muchitaura kuti aenda nenhau kuti angachitoga mbereko saka ini ndinosimuka here ndega ndoenda kun'anga kana zvinoenda muprofita nditsvage mwana nekuti wandatsiva wacho ndakuti maita hana mwana saka ini ndofamba ndega ngatifambei vanobva vati aiwa ngatigare mukadzi wangu ini nino ndine vana vangu vatatu iwo nevana vakowo saka ngatichengetane kuti ini ndakamuudza kuti ndinoda kuroora ndikati maida kundiroorera mukadzi uyu handaimaona akarara pamubhedha nekuti anga neimba yake ende mukadzi uyu makamutora patouchline tawa light repatipa mukauya mukamupinza mumba kurara pamubhedha wangu wandakatenga inini nemari yangu ndichiti ndiri kuvaka imi dai adzoka uye atora hembe tamboti abuda akashama chii iko zvino ndiri kuti ndikafamba anenge achiditisa kana kuti anenge achiti chembere inogara kumusha ina ndigari kumusha. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. ndauyawo pana pane nhau yekushungurudzwa nemurume. Shungurudzwa nemurume? Ndozvikubebayo. Ndoda kuti andibudire pachena nekuti kugara kwandakaita naye ndava ne5 years. Baba ndabudirwa pachena. Katika ile yetinyu hapana notori. Nasa kapinga masutu maketu ada mangwana. Pamsoro yeda. Mbere kudani. Pamsoro yeda. Taurisai. Msondo zingawe ya. Baba wadatamba nesu. Afluwa ndeze msenzeresa. Alright ndwe. Antu ndikudere pachena nemudzimai. Ya, ndaikumbira kubvunza ko vari kuti Kubvunza iwo madzimai angu kuti ndinobudira pachena handisiziva zvakakura ndinobudira pachena. uchiri kumuda here kana uchamuda? Ndinokuwada. Ndinokuwada. Ndozvamaibvunza. Anzi kuda imo. Naye urishamu. Vanorwara here? Vanorwara. Kubva uchikatorana navo vakambotaura here zvavataura nhasi? Nawe iripo ndeyekuti ava mupenzi vanga pamubvunzo chete. Kubva uchitora amai achiuya pamusha penyu vakambotaura here mazuva avari kutaura nhasi? Havana saka mani nhasi vataura sei? Andi nhasi vataura sei unomubvunza rubvunza vataura pane nhau yakaitika. chiitaura tei? Nhau yakaitika ndeyekuti ndagara navo zve4 years takaroorana na 2020 ndagara navo 4 years handina mhuri navo saka vanipo vakazosvikawo ndine madzimai atofungudzira panepo vakasvika ndine mumwe mudzimai wendikufambidzana naye wekuti ndikuda kuita mhuri naye saka ndokuonana kwatakangoita chete asi ndakavabudira pachena kuti ndomudzimai kuda kuroora moita vanyu akakonana nyaya yekuti havana mwana. Vakazondowana ndine mumwe mudzimai wandofambidzana naye wandoda kutora nekuti handina mwana saka takakonana ndaamusondosa saka takakonana asi takazowirirana ndakazovaudza kuti ndiye mudzimai wandoda kutora
havana kunditaurira kudaro ndosaka ndakauya kuno nauya kaitika ndekuti pandakavawana vange mudzimai wavo mudzimai akabva abuda nepahwini akasiya hembe ndoiapa akabuda akashama ivo vakatisa vavo vakaiya handina kutaura navo kadzanda kumubvunza tagara takabva pane akati yananisa ndakabva ndavabvunza ini ndikati baba ndibudirei pachena ndigari ndaziva nekuti ini ndakaroorana nemi kubva kundibvisa pandaindiri kusvika ndiri panapa 2019 kusvika pari zvino hamusati maziva vabereki vangu asi apa iko zvino ndagara nemi makunditi makuda kundiroorera munhukadzi vabereki vangu musati mavaziva munoona kuti zvinoita here vakati ina ndisida kuroora ndezvekuti ndaremerwa semunhurume ndakapatambira ndobva ndapanzwisisa ende handisipo ndogara kumusha kugorumonzi ndokwandogara nguva zhinji kuno kundoita kuuya ndichidzokera kumusha chiya ndichidzokera saka zvadaro manje takabva tanetsana futi ndobva taenda kupolisi nenhau yehembe dzatidzosera muridzi hembe saka takanosvikawo kupolisi vakasvika vakati nyaya yenyu haisi kuita kuti titaure kuno munogona kuti tokunisai kwamambo mundotaurira kwamambo kana kuti matadza kuwirirana takabva tadzokera kuno vanobva tati wirirane pasina madays mukadzi uya anga chiya achipiwa mari mwana achiya achipiwa mari achienda mwana achiya achipiwa mari achienda inene wokumusha uko ndave ndagara ngati muna March 223 vachingonditi hanzi gara kumusha toda kutenga zvidhina toda kuvaka ndakagara nonga 10 months dzese pasina kana chiri kuuya ndichipiwa $20 pamwedzi ndobva ndakupota ndichienda mumapurazi ndichishanda kuti ndirarame semunhu ane vana vake vaviri zvadaro ndauya kuno ndopa vanogara vachindituka haubereki hausi kundiitira mwana hausi kuda kuvaka ndovabvunza kuti mune dhoo ramakambonditi dhoo frame here ndoda kuvaka kana kuti mune chirata ramakanditi chengeta ndoda kuvaka aiwa ndoda mukadzi anondidarira mwana ndikati imimi ndakakuwanai mune umwe mukadzi andakatsiva muchitaura kuti aenda nenhau kuti angachitoga mbereki saka ini ndinosimuka here ndega ndoenda kun'anga kana zvinoenda muprofita nditsvage mwana nekuti wandatsiva wacho ndakuti maita hana mwana saka ini ndofamba ndega ngatifambei vanobva vati aiwa ngatigare mukadzi wangu ini nino ndine vana vangu vatatu iwewo nevana vakowo saka ngatichengetane saka inini ndiri kuti apa zvavakundiita vakuti vakati garei vanongonipa 2 days 3 days dzekuti ndipare mumba vanobva vandituka havasi kuda kuti ndishande havana chavanoda kuti ndiite vanobva vandirambidza usatengesa usashanda gara votanga kundituka vachindituka notuka vachibva vandiudza nezvemukadzi uya ininiko zvino ndee ndakangogara ndakadai handina kana tsvakirai kuno makorosa aya ndagara navo hapana kana kuti vazive kana mubereki wangu ndopandakaona kuti nyaya iyi yanetsa ndadzokera futi tanetsana hausi kuda kundivakira ndadzokera futi kupolisi ndopa yakati chiende kwamambo ndokubva ndatsvaga mupurisa wamambo ndobva tavawana zvesvikwa vakauya vakataura nesu vakadazama kuti iyananisa murume anobva ati nyaya iyi ngaikwire kumatatu nekuti ini ndakamuudza kuti ndinoda kuroora ndikadai maida kundiroorera mukadzi uyu handaimaona akarara pamubhedha nekuti anga neimba yake ende mukadzi uyu makamutora patouchline patawa light repatipa mukauya mukamupinza mumba kurara pamubhedha wangu wandakatenga inini nemari yangu ndichiti ndiri kuvaka imi mangu dai adzoka uye atora hembe tamboti abuda akashama chii iko zvino ndiri kuti ndikafamba anenge achiditisa kana kuti anenge achiti chembere inogara kumusha ina ndigara kumusha ndobva ndasiya zvakadaro saka ini havana kundibudira pachena ndakanotora tete vangu vakauya vakavabvunza ndezvekuti vakundikane kuuya kuno vatora tete vangu tete vakavabvunza futi vakati aiwa ine mhuri yangu ndoida mukadzi uyu taitamba tete vakati kana mukadzi uyu maitamba chiripa yehembe idzidzi mushifte kumunhu wamuri kuremedza nekuti hembe idzi akasiya amene akabuda akashama haana kutorerwa haana kugwisiwa hembe idzi akasiya ega saka ndonyaya iri kunyanya kuti ndineta kuti ivo ngavandibudire pachena ndanzwa nekutukwa ngauzvari ndinoda mukadzi ari kundiitira zvinhu zvakanaka ndanzwa nekutukwa nguva nenguva apa ndakangovawana vari munhu asina kana chinhu chaanacho kana kuti izvozvi vanzi vari kushanda takatanga tese kuti vatanga kushanda mushini nekuti vaiti mukadzi akaenda akatora zvinhu zvake zvisi akaenda saka ini tachigara ndiri kumusha ndiri kuvavarira ndikaenda kumusha kwacho havatengi fertilizer havatengi mbeu ndinotozikanwa nomaraini yangu nasabhuka anozvisiva ndichitambura ndiri ndega ndichiti murume ari kungadza mari ndinoyaari refu aizi
Unogara kwama. Inini kumusha kwangu kubhuku asi kumusha kwavo kwanda uwanzi kugara kuBhoromozi. Bhoromozi. Oh. Kwakunokwana bhora uko. Kunoku ndokwavari kushanda nokubasa kwavo. Pakushamba patiparari kupa. Mune vana vangani baba? Ndine vana vangu 3. Mwana anoitwa nevanhu vangani? Ndona Kuda mimba inoitwa nomukadzi ari Bhoromozi. Wakaitwa mwana. tagara tese nguva yakareba. Aiwa. Tikangogara chete musingazvitsvage mwana anototsvagwa nevaviri. Wezi kwanza 10 months dzavati tagara kuBhoromozi asina murume. Zvinobuda. Mashoko avanenge vachingotaura mungoziva kana munhu achitaura nyaya yake ndo matauro anoita hapana 10 months dzavagara ndinogara nawo izvozvo ndinawo tiri tese kushamba. Saka vamukatora mainini vava nembezi vane pamiri. Vane pamiri. Zvino makadii kubudira pachena kana mainini vane pamiri kaiwa mudzimai. Ndakudai uyai kuno tichiita zvakanaka. Ndakavaudza ndo nyaya yacho iri kunetsa iyo zvototi watozosvika pakutondirowa nenhau iyo ndikabuda nepahwindi kuti ndisina kupfeka unorowa vanotora mapoto nemapanga vondirwisa saka ndakaona kuti kurwisana nemunhu wemukadzi hazvikuru. Asi makapaona sei naye baba pokutora girlfriend muchiendora naro pamubhedha womukadzi? Pakaputsika zvavo. zviri kuwanda muzarwa. Ndanzwa mai vemusitima ngama vachienda kuruzevha toda kuvaka. Vaenda kuruzevha vagara kuti 10 months. Hapana kana door frame, hapana kana window frame, hapana zvinhu zvakaunganidzwa kuti fanikuratidza kuti toda kuzivakwa imba imwe muri kunokutanga kuchiparera. Maida kuti vavake nei? Pamusoro mari ndakavapa yezvidhina havana kutenga zvidhina zvacho ikasvika pakutsakatika ndikazosvika pakuvapa ari mawindo no ndakambovapa zvidhina ndakambovapa mari vakanditorera imwe mari yavakaenda vakanoshandisa zvisina kana kuoneka kuti mari yacho yashandei. Saka chibva ndasvika pakuti orit beta nditenge ndigadzire mawindo chibva ndagadzira mawindo chibva ndavapa ndikati endai musatengese nemari ndakaona kuti ndikashandisa iri mari inoshanda chiendai munochinjasa nezvidhina. Vakaenda vakanochinjasa nezvidhina zvidhina zvavo zvichitorika. Asi ndakanzwa kuti nyaya yetiri kunyanyonetsana ndeyekuti kuvaka nondikavati kuvaka vari kuti aiwa ina ndivake pamusha mainini vasati wauya tora mainini wauiti vake tese pamusha ndikati aiwa musha ndiwako mainini kana ndakuzotsvaga wakuzoya pamusha ndinotsvagira kwavo kwekugara vagari pamusha. Wambonzwa chiri kunyanya marwadza uri kuti kana iwe waenda kumhando Bhoromozi vaenda mai uri kutumira $20 ayenzi maiwo namaini kuno muchiitika zvinhu zvinoita sei vatiri kuti isusu zvese zvoita zvinhu zvachona toda kudzokera pakuti uri kuti kudii nadzimai apa vati ndikudire pachena pachena pavari kureva ndepekuti vakanditi iwo wada ndivapuriri pachena kuti ndoda kutora mumukadzi ndakavaudza izvozvo pamusoro havana kunditaurira chero tete vangu kwanisa kuuya mimi muri kutiwo kudii nhasi dare rino rataurira dare kuti nini ndiri kuda chipari mimi muri kutiwo kudii inini chipari chavo vanhu chirano asi ndiri kuti inini ndiri kugara pamusha penyu vabereki vangu havana kana tsvakirai kuno kusvika ndataura kuti ndoda kuti baba vangu vauyewo samakutora zvitsvakirai kuno imi kana maona kuti ndozvivika pamurume yanditi mubvunzo mubvunzo nedare kuti murume nhasi dare rakuudza kuti munhu ane chi ane mukadzi anditi maiso pachena makati edu kuti anazvo nyaya yamakutaura iyi inoda baba venyu hamuna kuona vanhu vaitongwa baba vangu kuuya vauya asi kuti chinondirwadza ndechekuti aiwa iyo haisiriyei imi mada kudwa pachena nemurume murume akuudzai kuti ndiyokudai hani maniwa momira full stop ava vapfunza dare rida kuti rizive handitika kuti mimi muzive kuti uyo anga achikuzvengai asi ane mumukadzi handiti atiwani pamiri imimi zvamuchita manje munoenda nyama kutaura kuti ura kuti vakunotsvakira kuna iyo venozvivana baba venyu taurai baba venyu imimi ndivakure dare vakwirirewo izvozvi baba vangu vabva kukuru vakarara vachifamba baba ava havasi kundichengeta havasi kana kundipa chikafu kana doronotaura nepfuma yamutaura imimi kuti handida kuzivasendi ndiwaitotaura musapinze nyaya idzi nyaya yamunofanira novavaka nyaya yedare reri ndibudire pachena murume
akubudira pachena ndinokudai 2 ataura kuti ini ndinomwe mukadzi nhasi dzangachamba kubvengai ndonyaya dzenyu dzanyaya dzechikafu maakutora dare rikubatsirai asi ndati imwe yakuda kutora iyo haiziyei itai kuti baba venyu vakwire chi dare ngoti vanozvida pfuma yavo imavasi kuda nyaya yepfuma shona imwe ndo panoti ngavandibatsire papa nekuti ndikanzi ndiyakumusha havana sisapota vari kusapota vari kudya mari kuno inopedza mukadzi wakuchachengeta sei ari kuti mari yavo kumaishoma mari ndirikwapa imwe yacho nekutoba kutotora mari neimwe yavanotora taura iwewe kuti pamwedzi ndiri kuvapa mari yakati avataura yauri kuvapa vati $20 iwe uchitaura kusaidi kwako kuti aiwa inini mari yandinoziva ndopa adzimai vangu imari yakati vozi avataura kuti $20 handiyo pamupani ndotovapa $100 kana basa rakawanda pamundovapa $100 pamupacho ndovapa $50 $60 totoita kana zvekutowa sendi havana $100 yavanotipa $20 pane pandakambova paitombonetsa zvinhu ndofunga hazvibve anamboita 2 months iwe amai zvakakuremerera kuti $100 kuti uchiva muchitora pamwedzi urikuika pachepa aiwa zvindiremere zvine zvakanaka saka iona uchisiya 100 kuna vachiva chikore kuti 100 vachienda zvinodhipenda kuti inini ndine basa rakawanda zvakadii pamwe pacho ndiromboshaya basa pamwe ndorwanda pendiromboshaya ndinovapa $50 pamwe pacho ndovapa $100 zvoti kana kuyamura mukaza kuchengeta munhu agara kumusha kuvakaya padhuze mushamba macho unozoita sei handina chendikuvakanganisira mhuri ndikutochengeta kumusha kwacho ndeyavo inini vangu vana chaivo pamwe handisi tokwanisa kutoendesa kuchikoro semwedzi wapfuura ndakarwadziwa sterei kuti vakatibira mari vachivaenda nayo wakatora mari mwedzi wakuda kuti unopera takupasira 4 days ndichiva ndibhadhare rendi ndatovati mari itumirei vana $30 tumirei mainini zvikanzi amainini vanozvionera tikati aiwa tumirei mainini mari iyi mukavatumira mainini mari $30 70 yasara itobhadhara rendi ndopa wakabva watora mari iya yese ndangobuda pandakadzoka ndavangunza uchinzi mari iya ndatotora yese indavo hamino makuva vanga vataurirana panze nemwe mukadzi pamusoro wedare singaindi kure musi muna December vakaine $20 aiwa inema muna December vakaine $20 yatakatambisa Christmas kumashure kunda ndine zvikwereti havatengi fertilizer zvandataura hatina chatinopohwa mumba pagedhi ndikavati baba handina chikafu vanotikwereta baba handina chakati vanotikwereta vana vebaba hapana kana umwe ndinongohwa vati ndozvimwe nomwe mukadzi ane mwana wake kuti achachengeta sei mukadzi wake abudirana pachena kuti mukadzi amaiguru akuziva kuti vavaini anomboshanda kupi vanoweredza vari patiparari ane mari vanenge achiona vanhu vatachilai vesha mari chengeta mukadzi wako kai utarisa kuno kuitsotso kuti chengeta mukadzi wako andoona kuti mafambazi abasa akatiza kubuda ari musu dari munhu kwai wakatora aikumbira Zambia kuti kana ndovhura ndotitaurirani zvinogona chijamba pawindo orega kuti hembe dzake iwo umwe munhu yari right naiwamba bai wakabuda wakapfeka koinini wakandibvisa ndikabuda ndakadaro ndienda kupolisi une chine chiyama rega ndikuratidzei kana vachinditisa navo nonga muzukuru wacho aripo yakigara chaura nechichimuzo kusunza ai zvese kiti yese yemumba izvi yese izvi aiwa kama mkwata pasina aiwa hanoto aiwa kama ndaloka kiti hoda kwa kiti yese yemumba ndini so right nemhete dzirimo saka iyo kana vachinditaka kuti akashama indindaiona ndobva abuda ndobva aenda akashama haana kudzoka kana nanhasi kuti auye azotaura right mama tazvinzwa tora izvizvo mukadzi wandaigara naye mukadzi mama ise plastic mukadzi wandaigara naye vakangochitora munhu havana kugara naye amaishisa plastic naiyo shamba unozatokakuopechaka nyaindopera zvakanaka izvi ndinozobuda kai zvinonyadzisa iwewe waona pane chii
rama chipese nyaya kumbeteneka kumbekamaakumbirama siakweimbe basa zichatorwa nedzako unoziva kwasitora jara ruseka amai nemugara zvakanaka munodzoka musatwiritika zvinhu zvauchinja mumba handiti $20 mazona yakaoma mari rushaika zvoshuwa pachimutira nepaunogona handiti sipata chifunga aifungidzira kuti iweyo pera umwedzi kwacho enda nemari kuna amai aiyo ngambomira kuenda kumusha aiwa kuenda kuna mukadzi wake akuandira kune uyo waari kugara naye vari mushamunyingina ngambomira kuenda kumusha zvizipavi apa inosaina pakubude shama kumusha kune mhuri kanda pavakanditora ndandine vana vari kumbogoromonzi aya mona chine motaurira kuzurasatoendeti kamwe kachona kane 10 years kamwe kacho kane 13 ndara chinonzi kuchengeta mhuri ukaona mukadzi unodhonza nesanzu nechi nemarara sanzu nemarara vasi vake kazi ndo zvaakara saka ngaachengete vachigisi dora keti uyu ari wiki titaenda baba ruwiki